Ndakukurora. Mari yako ndakaisa mudrawer. Unzo, sure. Zvamwari Vangondirasisa. Zvababa nditakukurora. Mira. Madi. Ndikufambira chiba. Boy riki. Bo, wadiko. Kwenda kufamba negudo rakadaiso. Gudo ripi? Iwe randikutaura kuri ziya mani gudo kuri ziya randikutaura mani. Andifuna gudo ripi rakuona. Aiwa pfeke mani wewe chimunhu chakashata mani. Watonoda unodhizepa kutana nechimunhu chakadaiso. Yesha iwoka ndiri kukuona futi uchifamba nemunhu iyeyo ndokubholwa nchaiko. Iwe futi iwe mani matotodanana mani. Kudanana. Wo kurambe. Andisibodana newe. Amaini ndikakutemberera shamu munondida imi. Andimbokudi. Unonyepa andimbodana newe. Andisibodana newe. Unotofanwa toisa nhamba kana usingadi acho majira ako. Isa nhamba. Asumesa nhamba. Ausundide. Now we are talking. Chindike nyaka tu. Mamtaradzi.